iyo ndiyo site yanga iri paairport apo manesi anga achigamuchira passionjava mushure mekuti pafamba ruma yekuti mukomana atenga maambulance. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. As iye passion ataura akati anyway, inini I'm preaching in Chitungwiza Aquatic Complex this Friday 5 p.m. to 8 p.m. Koma ambulance api, please musandipe pressure, andina mari plus ndapera. So ondo mashoko aJava ari kuti iye apera hachisina mari. Iyo ruma yamakuita muchiti kwaizvo mukomana atenga maambulance haisiriyo, asi zviri kunzi izvo nerunyere kupe mukomana akatenga maambulance. Mushure mekuona Wicknel aramba ongopiwa mbiri nekutengera maartist mota, iye ari kuti ari kuda kuisa a difference in the community, at least kana vanhu vakagona kurapiwa achinge agona kubatsira nemaambulance. So that is why we saw manesi akawanda vachiimba vane mufaro zvikuru kuti Java chibaba, Java chibaba, at least is bringing change. Pakampaign yake yaaimanya nayo achiti ED pfe, zvinoratidza kuti at least anoziva kuti pfe yacho inoreva chii. Do leave your comments on what you think about Java's move yekudhisa Wicknel nekutenga maambulance.